mbiri ndeya Baba, hakuna chaiparadza. Kirebi Joshua, uyai titambe ngoma. Mbiri ndeya Baba, hakuna chaiparadza. Kirebi Joshua, uyai titambe ngoma. Ya Yemeni. Hello Zimbabwe makadi vana vaMwari. Tavimbisa kubata zuva raShe. Zuva raShe rakabvunzwa nevapostora kuna She Jesu muna Matthew. Should be Matthew 24 mukaiverenga yese. To those who are interested vasina nungo kutangira Matthew 23 muchienda kusvikira Jesu aroverwa, so that you understand some of the things. Takataura tichiti isusu kana tichibata gospel yedu, whether from the Bible or from the scriptures, tinofana kuibata tiri pamutumbi mitatu, because our gospel inosplitwa into 3 faculties. Kureva kuti kune faculty iri mental, kureva kuti inongonzwisisa kuti isusu hatina zvatinoudzwa, hatina zvatinoudzwa nemamwe marudzi, ndisu takasarudzwa. Kureva kuti our mental faculty is constituted around the Shemitic priesthood. Shemitic priesthood yaka-assignwa from the pyramidic altar ya Jehovah through Melchizedek, ichi-assignwa kuno challenge status quo yemanephilim. Atakati manephilim akapuwa zambara na Kenani mushure mekunga Kenani atukwa na baba wake mundaza ya Hamu. Akanoita sungano nemanephilim, zvakapa kuti Kenani ibva yawe zambara remanephilim. Abrahamu akazosanangurwa from Mesopotamia, ndokubva auya akaitwa jinda rekurwisa manephilim atinoti mabwidi, kureva kuti akabva azodzwa naMelchizedek, akabatsirwa naMelchizedek in respect of the mental faculty, kureva kuti the Abrahamic mental faculty constitutwa around the Shemitic priesthood ndio inoita fight against the Nephilim. Manephilim akainvada earth with a sole agenda yekuita defile the Adamic DNA. Kureva kuti in preserving the Adamic blood, tina baba Abrahamu and the mental faculty constituted around the Shemitic priesthood in that regard. Saka tiri pamutumbi mutatu in discerning what the gospel is meaning, tofana kuziva kuti Ishe Jesu achitaura izvi zvakanga zvisingareve kuti in his 3 faculties akanga asingazive. Kureva kuti in Emmanuel aitaura achiti musandidza Ishe, nokuti ndichigere kudzoka kuna baba kunogadzwa that status. Kureva kuti Ishe Jesu Emmanuel was an ordinary man. As men, he could not answer some of the questions. That's why akati zvezuva hapana anoziva, kunyangwe nengirozi kudenga hakuna anoziva zuva nenguva kunze kwababa chete. Kureva kuti Ishe Jesu paakapedza mission yake Emmanuel in trying to address the Shemitic mental faculty, pagungwa reGarari akazorayira vadzidzi akati ndaakudzoka kuna baba kuti mweya mutsvene uburuke, nokuti mweya mutsvene haugoni kuburuka. I am the restrainer. Kureva kuti Emmanuel paakadzoka kudenga mungoni dzaEriya dzakanga dzamuchingura panyika, paachingosvika kudenga mweya mutsvene vakabva vaburuka, wakanga wavimbiswa vapostora kuti ndichakutumirai mweya mutsvene endai munogarira kuJerusarema. Saka mweya mutsvene iwoyo uchisvika muteritory the mental faculty could not be accommodated muIsrael, ndokubva vazama kuestablisha machurches at Asia Minor, zvikaramba. Ndokubva after disbandment of those 7 churches wakazama kumutsiridza masakramende takushanda
the physical faculty now yakaconstituta ma7 kingdoms. Ndokubva zvaramba zvakare, ndokubva tazoti paCanterbury the Wesley movement ndokubva yatakura hayo dare remweya mutsvene, ndokubva wauya kuno kuzowana ugaro, nokuti kuno muZimbabwe ndo muye makanga manzi naJehovha ndo mune pfimbi yangu yemutumbi mutatu. Kureva kuti in our own Old Testament ndo patinotracer our triune testimonial faculties from the pyramid of Giza as Jehovah's altar. Kureva kuti mutumbi mutatu yambunyikidzwa neArab conquest, yakabva kuchikuwa chaJehovha ndeyokubva yauya muZimbabwe. By the same token, mweya mutsvene washungurudzwa muEurope kuEngland, wakabva wabuda muCanterbury, kureva kuti mucathedral, muchigaro chemweya mutsvene, ndokubva wabuda through Wesley. John Wesley wobva constituta the Wesley movement, mweya mutsvene ndokubva wauya kuno ukagamuchirwa kuno kugurere mitumbi mitatu inoconstitutwa around the King's Chamber, Queen's Chamber and the spiritual grotto, kureva kuti chirorodziva chakaburwa Emmanuel. Kureva kuti Emmanuel sekacheche had to go kuEgypt through whatever was the cause, but issue yekuti Emmanuel akatsika kuEgypt, kureva kuti for impartation with the spiritual grotto in the fullness of Melchizedek kuZion. Zvoreva kuti mweya mutsvene wakabva wabva muEngland, muEurope ndobva wauya kuno kuZimbabwe, kureva kuti Zimbabwe senyika yachivavariro. Zimbabwe senyika yachivavariro makagara mavakwa masvingo yatinoti the spiritual orphanum, kureva kuti ruzhowa rwemweya mutsvene. Pakazouya mambo Samuel as a Metatron yezodzo, ndokubva aconstituta Great Zimbabwe kana kuti masvingo as Zion city of spiritual embassies constituting spiritual orphanums in their various capacities, accommodating Bantu Pan-African states first. Kureva kuti as Emmanuel, mubvunzo wezuva rasho uyu wakatambudza, but as Jesus, mhinduro anga ainayo, Jesu mhinduro yake akaitumira iri mubutiro remweya mutsvene. Zvoreva kuti isusu in discerning the day hatidiscerne tichishandisa mascriptures of the mental faculty in Asia, constituting Israel. Hatidiscerne tichishandisa theology of the physical faculty in Europe, kureva kuti the Japhetic physical faculty. Tinodiscena tichishandisa mweya mutsvene, nokuti mumweya mutsvene ndo mune mhinduro dzemibvunzo yese yakatadza kupindurwa kumazuva, kureva kuti mibvunzo yese inenge yamweya mutsvene. Saka isusu kana taakuverenga bhaibheri hativerenge the mavara akanyorwa nematheologians. We read between the lines. Between the lines lies the answers, all answers dziri extra biblical. By extra biblical tinenge tichitaura kuti between the lines, kureva kuti tinodiscena evangeri yedu spiritually, hatidisceni physically, kureva kuti hativerenge, hatidisceni mentally, kureva kuti leadership by conscience haibatsire mukudiscena gospel. Saka tinodiscena tishandisa leadership by light constituted around the spirit, kureva kuti the Holy Spirit ndo inotibatsira. Saka mukurapanura zuva redu mushure mekunga paita mubvunzo sakudaro, isusu mumweya tobva tataiwazve Jehovha haangashayi mhinduro yemubvunzo. Kana mhinduro yemubvunzo yashayikwa mutabhenakari igere vapostora, tinoenda kuvaprofitazve. Kuvaprofita tobva tawana mhinduro iriko muzvikamu. Chikamu chekutanga chinotigaidha, chikamu chiri muna Hosea. Hosea unobvunzwa naJehovha kuti nhai Hosea, vanhu vangu uri kuti voparara here nekuda kwekushayiwa zivo. Zvoreva kuti that question alone means Jehovah is ready to speak through prophets to discern the truth. Kureva kuti in every aspect of the triune testimonial faculties we rely on prophets. Kureva kuti the physical faculty relies on prophets, the mental faculty relies on prophets, and the spiritual faculty relies on prophets. Kureva kuti Hosea pamberi kutandarana Jehovha kuti aiwa Jehovha,
nditumei nditaure nawo. Ndo paanotanga kupuhwa. Chekutanga anonzi uri kucherechedza mwaka. Mwaka wauya mwanakomana setabhenakari inochingura mweya muchirorodzi waJorodhani kumbiri yaEria muna Johani. Mwaka wauya uyu mwaka wezuva rechina, kureva kuti kana tichitaura mazuva, zuva rechina in celestial language tinenge tichitaura kuti is after 4,000 years. Saka 4,000 years dzedu ndo zuva rechi4. Muzuva rechi4 ndo makabva manzi naJehovha kuna Hosea, cherechedza uone ndichabvisa chiremba pakati paIsraeri kwemazuva maviri ndozochidzorera hangu. Kureva kuti mazuva mairi aaitaura taakudhisena in spirit, mazuva mairi aitaura ndo 2,000 years dzakazopuhwa inonzi Gentile dispensation, nekumwe kutaura tinoti dispensation of the Holy Spirit, kureva kuti ndo 2,000 years dzedu dzatakapuhwa. Mu 2,000 years kana zuva raJehovha kudenga uko in celestial terms rine 1,000 years, kureva kuti nguva manje cannot be convectional 60 minutes. Kureva kuti kana tati isusu a day is 1,000 years, zvoreva kuti in terms of time now inotanga those 1,000 years as a day, atinoti Sabbath day of Gentiles in heaven, nguva inenge yakupindawo in terms of years again. Kureva kuti tinenge taakutaura zvejubilee, kureva kuti nguva yedu is a jubilee. Day redu is 1,000 years. Day redu sezuva rashe Ishe weSabata ndo rinenge rakunzi zuva reSabata remaGentiles, vachabiwa through rapture after meeting ma standards ari kusetwa nemweya mutsvene. Vanenge vamita those standards vachaenda kunogara Sabata nemwanakomana 1,000 years in heaven. Saka that day, Sabbath day, in 1,000 years, kureva kuti the hour inobva yatranslata to a jubilee, kureva kuti 50 years. Saka taakutaura zvenguva manje, nguva yedu inobva yatanga pakapera 2 days dzedu kana kuti 2,000 years kubva Ishe Jesu zvaaproclaima the Holy Spirit to the Gentiles. Kureva kuti tagamuchira isusu mweya mutsvene, dispensation of the Gentiles yakabva yatanga. That dispensation of the Gentiles according to Hosea ndo yatati 2 days translating to 2,000 years in celestial terms, zvoreva kuti the hour is a jubilee. Kana hour iri a jubilee, kureva kuti tigere muzuva, tigere munguva, in fact nguva yekutanga kwemazuva, kureva kuti nguva yekutanga kwe 1,000 years ndiyo iyi yatigere. Kureva kuti this last jubilee yakatanga pakapera the Gentile dispensation gore ra2000, kureva kuti from 2001 takabva tatopinda nguva yedu translating to a jubilee. Kureva kuti nguva yedu as a jubilee, kureva kuti anything is going to happen in terms of rapture in this time of rapture, kureva kuti munguva iri kutanga from 2000 to 2050, kureva kuti tati nguva yedu is the jubilee, constituting 50 years from the end of Gentile dispensation yakapera gore ra2000. Saka from 2001 ndo evhangeri painobva yauya naKristu ichiti nguva iyi yakarebesa, kureva kuti zvayakarebesa kudaro inenge yakukumbirwa vanhu kuti vagare vakagadzirira, because hatizive nguva within the context of this jubilee. It can be 2026 rapture yatotanga, it can be 2030, but within the time limit of a jubilee from 2000 pakapera Gentile dispensation to 2050, constituting the hour in our jubilee inoita related to 1,000 years. Ndo majekesera atinozviita from the African perspective, kureva kuti isusu kuno kuAfrica ndisu tine mhinduro yezuva
rashe zuva rashe rine 1000 years. We already know nguva ine 50 years, it's a jubilee. Kureva kuti titori munguva izvozvi, kana usina kugadzirira dzoka kuivhangeri unzvere zvakanaka, nokuti ivhangeri inobva yati kubva 2001 garai makagadzirira kusvika 2050. Kune vamwe vachatobiwa vari vapenyu, kune vamwe vachafira munguva iyoyi from 2001. Wese wakafa from 2001 vakafira munguva, kureva kuti vanga vakutoziva ivhangeri. Bedzi vhangeri yekuti garai makagadzirira ndio inozovatonga kuti kubva 2000 zvapera gender dispensation. Ndakakuudzai vanhu kuti from 2001 garai makagadzirira to 2050, nokuti inguva yashe muzuva rashe. Ndatenda hangu hama wadiwa, zvakanaka Jeremiah, takuteta Daniel, Elijah, stay.